Panguva ino iri kuzikanwa kuti aiwa the firebrand mukomana Blessed Runes Ugeza panapa vanhu vari kuziva kuti panguva ino ndiye ari kupisa, ndiye the man of the match munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Vanhu panapa havasisiri kumira manje. People navo vakuda kufambisa false information yatiri kuona kuti aiwa vari kuuya panapa vachibudisa maheadlines enhema vachindiwo mashoko ataugwa aiwa the firebrand kana the bombshell Geza panguva inoyi. Sanambira mashoko atiri kuona ari kutendedzwa pasocial media ari kunzi aiwa mashoko avo musaatevera ndenhema, not about subscribe or like or turn the bell icon. Pane this yendo yamuri kuona paX yakanzi Comrade Blessed R Geza vakomana vanobuda nyora chiti, fellow Zimbabweans, be reminded that our struggle is real and we neither retreat nor surrender. I plead with you to be patient with us as we finalize our strategy. We are doing checks and balances, taking consideration of the safety of our people and consequences that might arise. Ndo mashoko ekutanga anobuda itaura. And then another post anoposta nawo yaBlessed Mhlanga wamoza kuti panguva ino aiwa ari musungu anobuda nyora chiti, I was informed about the arrest of journalist Blessed Mhlanga following his interviews with me. His arrest indicates Emerson Silones. He is even after myself, but he said that I am invincible. In fact, I will show him what bombshell means. Now is the sunset of these presidents. Ndo mashoko anobuda nyogwa panapa. Vanhu vari kunyasa kuona kuti aiwa mashoko awa ndenhema. Ari vachitaura mashoko achiti aiwa ndo the sunset yepresident yemutungamiri wenyika. Panapa vanotaura mashoko ezvekare vachiti vari kuita machecks and balances, but mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa Geza anombotaura mashoko awa panguva inoyi. Kunyange nezvezeta rapi haisi kutomboziva kuti mukomana uyu ari kupi, wada kuishawo mastatements ari kutomutsvaka, wada kutoziva kuti aiwa Geza panguva inoyi ari papi chaipo chaipo, aiwa auya atsanangure nhau dzake. Imbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.